Alright. Pane rezuwa one day ramakakechwa imimi kana maybe nemuimbi ane mukurumbira stereki muno muZimbabwe muno. Vakakatowanda. Vatori 2. Akakawandisa mwachona akatomboita nguwa achidzoka ake but inaye kuti ndakazombobirwa phone then rangu randaishandisa vhara rasika handazokwanisa kuvhura sare imwe natenga rimwe. Zvekutoti kana makaripresa nhamba iro sim card iro anotodzoka. Vanotodzoka tu ivavo. Vakahobo. Right, muri yeZimbabwe tadzoka zvakare pachibanda media. Tine hanzvadzi yedu, ndofunga pane video ratakamboita last time makariona, rehanzvadzi yedu wemwana mutoilet. So toda kuti anatsotsanangura kuti akujekeserei kuti paainatsoisa mwana ndipapi chaipo mutoilet handitika. Hanzvadzi yedu anda zvekutengesa muviri. Ndofunga video ratakaita makamonzwa achitaura ega. Kuna vasati variona video iroro chaisa link mu comment section kuti ndimudese munoriona. Hanzvadzi uri sei? Ndiri right zvangu muri sei? Aiwa tiri bo. Ameno makasara zvakanaka here? Aiwa ndakasara zvakanaka. Mune mafamba boy. Aiwa takafamba zvakanaka. Hanzi kudi video iri rakazoenda viral karere. Ndofunga about 500,000 vanhu vakaona video iri so far pa Facebook. Ameno ma comments vanhu vaiti kudi amani shamwari. Vazhinji vamwe vacho vaishora, vamwe vacho vaiti tozvinzwisisa, vamwe vacho vaituka, vamwe vacho but nokochingoti hapana kuti undingadii. Saka mutengo ameno uchiri pa dollar here. Paipo makamboti muita mari short time dollar iro chichi. Right dollar. Might dollar. Koiko zvezvi yawo ichiri pa dollar because ma celeb kamazana. Nyangwe ndaceleb zvangu but ndizvozvo. Angoramba angori madhora iwo. Angori madhora. Plus yellow bone ka. Hanzi nomwe yellow bone ndere mene saka imi vamusati makwidzawo nemakai. Ndichazoti kwidze zvangu. Vanhu kuno kundowajaira zvemadhora. Asi tikazoenda kuma out ndokwatiita kutokwidzawo because nesingazikanwi kuside ikoko. Alright, saka varume kana vachikuziva stereki vanokudzikisira handiti? Ndizvo zvazvikureva? Ya, vanokudzikisira stereki because munhu vanenge vachigara vachikuona ende pamwe pacho vanenge vachitoziva kuti masikati unowanika apa, manheru unowanika apa. Saka uzoti uzokwidza nokudza kuti usadaro nguva ndiri wako, nguva ndokuziva wani. Saka utozongoona kuti hapana, ngosiya zvakadaro. Chataita kuti tikudzosei zvakare kumushow muzuva ranhasi, da kuti munatsojekesa pavidhio ratakamboita riri nenhau yemwana mutoilet. Munatsojekesa kuti mwana ainge ari papi because kuna umwe wakazotaurawo zvawakataura kuti ndoda kuti wanatsoziva kuti mwana aienda papi, maimisa papi uye zvaita sei. Ya, ndizvozvo vanhu vazhinji vakandishorera panhau yemwana mutoilet. Ipapo ndopa wakanyanya kupopota kuti unozosiya mwana mutoilet, unozodai, wakazodai. Nichandoda kuwazisa vanhu kuti ndiri ndakasiya mwana mutoilet. Handina kuuraya, handina kubvisa nhumbu. Mwana wangu ndinaye. Mutoilet mandaimusiya inini. Yanga isiri toilet yembombera. Yanga isiri toilet yezvidhakwa kana kuti angoda chero anopinda. Toilet yanga iri vanhu vanoshanda ipapo. Yanga isiri busy stereki. Toilet yanga kavakwa ine kapasi waiti ukapinda padhoo rekutanga. Wopinda like kapassage. Kapassage kako kakane sink. Wozopinda mudhoo rechi2. Ndoma muri mutoilet. Sainda isvika ndovhara dhoo toilet. Ndotora mwana wangu ndomisa mukapassage kaiga kane singi nomisa pasi pesingi. Saka vanhu pawakangonzwa kuti toilet. Havha watona nge toilet heizhe kungoti adapinda. Iyo toilet yanga iri paseri pa DJ. Saka waitoti kana ukatonika uri chidhako chida tonopinda mutoilet momwe waitobvunzwa kuti uri kuenda kupi because yanga iri toilet kwairidzira DJ ndokwayanga ingori kukona vamwe vachitwanga vasingatozive kuti kune toilet futi. Saka vanhu vazhinji vakangonzwa kuti toilet. Saka handambomusiya mutoilet yembombera, ndaimusiya mutoilet yanga itori safe ende mwana wangu hana chakawana svika pari nhasi, mwana ane gore ne7. Because vamwe wakabva watomhanya kufungidzira kuti pamwe makauraya mwana makaita sei. Aiwa, vazhinji vacho ndakazviona nyange paFacebook. Vamwe vacho vaitongotaura kuti mwana mutoilet. Vamwe vacho nyange kumba chaiko akatongoda kutondishora vachiti mwana mutoilet. Vamwe vacho vakatouya vachitombonokera dhoo vachitoti ungasiye mwana mutoilet iwe hure iwe chichi but ndakangoti handikwanisi kuvadaira
bhozi wakauya usiku. Saka ndakanga ndakawamirira kuti vachadzoka masikati kana kuti eni nguva yavachazouya. Ndopandichangovatsanangurira kuti mwana haana kusiwa mutoilet yamukufungira imimi. Angatori mutoilet yanga iri safe. Yanga isingapindwe yanga isiri busy. Aiwa ndofunga Zimbabwe muri kuzvinzwira vanzvadzi vanatsodonongodza kuti mwana ainge akasiyiwa papi chaipo. Enga asina kusiyiwa zvaifungidzirwa nevamwe zvekuti pamwe akatoiswa muchemba akadai. Right, hanzvadzi kwezvo tichada kumboenda panhau. Ndiri kuona kunge mune tattoo. Meno kamera shamwari chimboisa tattoo pascreen. Isa tattoo pascreen kamera wakutadza basa kai. Uri kumhanya kuenda upiko. Unokwanisa kuvavhurira henyu kuti tattoo tiri mbona toda kutaura nezvetattoo iri. Usazinyovhura stereki zve. Amuna kuti kamera meni wangu munhu wechirume. Ini ndiri munhu wechirume plus ndiri padhuze futi. Tattoo rakanzi kudii? Tattoo rakanzi Skola. Skola. Tinozotsanangura nezvetattoo iri. Sei makaiswa tattoo rakanzi Skola? Skola ndiani? Zvakaitika patattoo iri ndandiri murudo nenamba boy mwana wangu wekutanga. Ndaimuda zvakanyanya, ndaimudisisa. Saka ndakazoti all the time nyango vamwe vacho vasingandizivi zita rangu vanotongoti vandoona kutonditi hesi Skola. Nyange ndikatofamba nemunhu toti ko Skola ari kureva ndipapi. Asi ndiye akakubvisa umhandara kani? Ndiye akandibvisa umhandara ndichibva ndabata pamiri wemwana wangu wekutanga. Ndabva ndangoti ngendiswe tattoo. Ndakaiswa tattoo iri risina zita. Abva auya mumwe musi nandatosiyana naye. Vandoona ndane tattoo. Zvikanzi ungaiswe tattoo ndikati Zvikanzi ko unogoiswa tattoo risina zita sei? Ndakangorida hangu rakangodaro. Zvikanzi aiwazve inini chitoisa zita rangu kutoti Skola. Nekumuda kwandaita kwakanyanya tatati siyani ipapa akaita zvekushanya ipapa angangobheta zvekuya chibiridzira ndati asi zvisho murume wangu ndinomuda ndopandakabva ndazoenda vandanonyoresa kuti Skola. Ndanyoresa kuti Skola akazodzoka futi zvikanzi anaro tattoo ya Tony vandamuratidza zvikanzi variona futi saka watozonyoresa kuti Skola ndikati nekuti ndinokuda wakangondirwadzisa wakandisiya zvako vabuda vaenda ndokutosara naro zita irori ndokutoitwa kwandakaitwa kuisiswa kwandaita tattoo. Uyezve tattoo sometimes inonditisa mari. Ndikanyatsofamba ndakageza zvangu unongonzwa rume wesano vachingoti tattoo iro saka pane pakatoipa. Ora nguva dzebonde dzedzi varume vanenge vachibata pa vanombobata iri patattoo kana vanobata papi chacho? Murume kana apa bonde zvake anogona kuti chiva tattoo. Vanombobata iri ipapo achitaura nezvaro. Bata achitaura nezvaro kana kuti achita romenza achiribata. But kana ato panguva yake haachambokwanisa kuribata tattoo iri. Alright. Ngatitiwo alright. Unogona kuzoona munhu anokuroora wozotanga kubvunza nezvetattoo irori iri manje. Kuti tattoo iri ndirani zvakafamba sei. Ameno zvinozofamba sei? Tattoo ndongomudza kuti ndindakanyoresa. Kunyoresa? Ndakatori nekurida. Ende ndazita riripo irori iri ndiro rimwe randotombodedzwa naro. Ndozvamunomuza. Manje kwezvo zviri parekodhi kwezvo achazonoona vhidhiyo anenge akutoziva kuti aiwa tattoo rakaiswa mufesi. Ini nangu handirove imbwa ndakaviga mupini. Indinokuudza chokwadi. Kuti zvonaiwa tattoo iri nderababa wemwana uya uyu. Ndo pandakaiswa tattoo iri nezita iroro rekuti Skola ndo nickname rake. Rekuti nyange ukaenda pabasa pake ukasvika ukati ndodawo nhingi haumuwani. Asi ukangoti ndikudawo Skola munotonzi masekonzi akawandisa ndingatowaniko. Saka nickname rake irori. Saka ndotongomudza banga kuti iri tattoo iri ndere murume wangu. Wandakatanga kuti murume wangu kwete kuti iwewe. Saka kana iwe uchida nezvangu utongosiya rakaita sei? Rakadaro. Alright. Pavhidhiyo yekutanga ndakanzwa muchitaura muchiti makazororwa kechi2. Pamakarorwa kechi2 kazvarwa tattoo ringirapo kairi. Akati kudii manje? Hapana chaakataura. Asi makamudza richokwadi mari kuti rakaiswa zvaita sei? Mukaona munhu anenge achida kuudzwa chokwadi ndiye uya anotsvaga makudo mugomo. Ndiye uya anenge achida tsvaga makudo mugomo asi kana usingade kutsvaga makudo mugomo unotongozviona uchisiya zvakadaro. Bhozi pakuzoda kutsvaga ndo pakuzoudzwa zvimwe zvinokurwadza.
Alright. Ndofunga pari kunatsonzwisisika. Vaibvunza nezvetattoo mucomment section. Mhinduro dzenyu madziwana kuti sei rakaiswa tattoo. Toenda pane imwe nhau zvakare hanzvadzi. Nayatinoda kuti taure nezvayo ndeyekuti vanhurume pavanouya pai vachikuuya kwamuri imi masex workers kana kuti vachiuya kwauri iwewe, vamwe vacho vanhu vekutoti vanhu vanenge vachitotiza dzimba dzavo vachitosiya vakadzi vavo vachiuya kwamuri, vanosvika vachiti kudii sei vachiuya kwamuri? Tingati panhau dzevarume vanenge vachiuya kwatiri, ukaona murume anenge achitaura nezvekumba kwake ka nenge mane katime achiya achikutora muchienda mese, achiya achikutora muchienda mese, asi mumwe anogona kuti achiya achingokutora achatowaniki, haana nguva yekuzomboswera kutaura nezvekumba kwake. Asi vamwe vacho vanosvika pakutaura kuti kumba kwangu kwakamira kwakadaiwo. Vanenge vachiti kwakamira kwakaita sei? Natsotsanangura wakambosvika kwamuri vaiti kumba kuri kuita sei kumba uku? Vamwe vacho vanotaura kuti vakadzi vedu kunyanya pabonda apa mumwe anongorara ngedanda 1 2 mumwewo ukanyangwanzi itawo style yakati hahadi 3 vakadzi vamwe vanowanza kuti se pamwe weekend baba vari paoff iwo ukwanise kuita enjoy nemurume wako kana masikati umboswera umbone murume wako muchitaura nyaya muchidii. Vazhinji ngomuka kana kugeza kumeso hauna kana kugeza kwako hauna, kungomuka kana kuti uone kuti murume azodya here, murume aita se hauna, hauzvikwanise wakutomuka wakutoenda panext. Ko mazonzwa here zvakazenge zviya ko zvikazodai mumwe murume hazvifariri. Zvino ukazoya kwangu inini ka ndinokupa time yababa kana ndichibika tea makuseni ndomuka ndobika tea baba uri paoff ndogeza inini ndopedza ndoita basa rangu fasta akamborara, then kana ndapedza basa rangu ndochienda nochimumutsa tochitandara zvedu tiri mumba. Zvana mainingi vaiveka ndotozoudza kuti ndozokuona time nhasi varimo ndozokuona kana abuda aenda achibuda zvishanda kuchitandara kanemi ndamboenjoya kanemi nababa. Zvino vamwe ndo zvavasingagone izvozvo as long as ndaamumba ndopa pakaimbwa rero kunzi hanzi zvoni kana mazororwa chembera kunodiwe. Alright. Wanzi musachembere patsika, chemberai paunhu, something like that. Vamwe vanoti as long as ndiri mumba mangu ndiko ndichawanei. Usikuziva kuti pauri kushora ipapo chiteko ndichawanei as long as ndiri mumba mangu. Mumwe murume haasi kuzvifarira. Mumwe murume haasi kuzvifarira zvokungoti everyday unenge wakangodai mudenga. Emi munoita sei? Alright, munoita sei? But everyday kudai mudenga ka ndoyato ndazotsanangura alright. Munoita zvokuita sei? Hatingati zvinofanira kutoti baba wai pamusoro pako mukadzi, but hauzoranyanya ungoti baba as long as variyo baba ndanguya pamusoro aiwa. Unomboita chimbotiwo dedhi pamusoro chimboendeyo pasi nimboyo pamusoro inini chimboteseyo marata mumbomavere ngoti mangani ndiripo pamusoro penyu ipapo. Tikapedza izvozviya izvi takutoenda pane imwe style ndozodzoka ndoti ndichipedzisa izvi ndochidzoka ndoverenguka marata ndopedzisa zvatorara. Zvino vamwe vakadzi aye handi havazvikwanise izvo zviya mudzimba havasi kutozvigona. That's why varume vachizotiza kudzimba uko vachizoendita asi uya wetatu uya kana kuti skola uya anenge ari nani akaya kwandiri ndomatenda because anenge akuziva kutoti uko akujeri chaiko hanzi kukoti kungoenda all the time imakoti kungoenda nguva zhinji kungotongwa kutukwa. Varume ishiri zvandakambotaura zveti havadi noise vanotiza. Zvino vakadzi vazvinzwisise izvozvo. Neno ndaitomboti mumarriage yangu yekutanga ndaituka zvisho ndikatuka chazvo izvo kaunodhumwa nemota nestress pandikatozoenda nchizvifunga nchitayewo izvi zvandikuita izvi hazviko izvi anazvi ndinongonyara ndongotarisa so kana ndaona kuti ndakatobatikana zvero kana unofanira kuti then ndakutotaka kuti ufanire kutozondiona kuti nhasi mai wakagumbuka ndikagumbuka ndiuye mumba maunenge uri kanyanga uri off kana ndinobuda panze ndokuti zeti nhasi amaridhama wakabatikana wakagumbuka. Asi kana kuti zvakafura mhepo handina chandakakugumbukira kana kuti handina unoona ndinewe mumba aiwa ndofunga pana zonzwisisika ipapapa. Mazuva ano technology yaadvance kai. Imimi kune vamwe wandakamboonawo zvangu wandakamboita mavidhiyo wandakamboitawo mainterview
waita kuti vanotengesa mapicture avo vasina kupfeka, vanoita meno kana mavidhiyo vachiita bonde vachisendera makastoma this and that. Imimi masviko here panguva iyo yekuti kana munhu akarequesta noda picture rako usina kupfeka mosenda mochaja mari? Uniwo ndowanisingaite manje nekuti varume vamwe vari rafu. Munhu unogona kumuti wamutumira vidhiyo tichiita bonde tichididi, kana tinamutumira piki rangu ndiri naked, munhu anogona kutokuti toita mari newe achitumira achikanda manude piki ako kupi. Saka inini ndinongoti kuti handikwanise kuita izvozvo. Airo basa iro ndora ndisingakwanise kutoita. Ndisaka ndichitogara ndikafoni kasina kana basa rese zvangu. Kwaona munhu wandinozosendera ka ane ndanyatsomutrasta ndanyatsonati nyangwe tikanetsa nyangwe zvikadika ambofa akandiita izvozvo. Mune makatombosendera here mapicture musina kupfeka? Aiwa, handisati zvangu. Asi munogona kuzosendera mumwe? But ndinotoramba. Vanhu vazhinji vamwe vacho ndichimondisenderawo kani. Bhozi nezvi ndiri kure nechida ngokuona ndita kwauri kure kokuya kwaufire ko pauchazoya ndo pauchandiona handikwanisi. Touya nhau yeTwosome. Hameno Twosome munoinzwisisa here kana kuti yamwe ndokunzwa vanhu vachiti Twosome munoinzwisisa? Handinyatsonzwisisi. Ndoipiwo? Twosome hanzi iyo yekuti iyo imimi zvamakaita izvi munoda sei kuenda muri 3 or 4 kumurume 1 kana kuti muri 2 muita sei achikuita ibonde mese panguva imwe chete. Imi munoita here masevhisi aya? Handiti masevhisi vakawanda anotomboya achitonditi iwe ko murume atikatsvaga mumwe kana timuite 3 inini ndabvuma iwewe ndoramba bose hazvinakidzi manje. Hazvinakidzi, handibvume. Ndotaudza titsvaga kuvamwe inini dhiri renyiri chitoka nyangwe rine mari sei handiendi hameno zvazvinongondiita. Kenyangwe ndandiri pano ndakapfekwa nemweyo usiku ka but kana ndakutoona kuti vamwe vari hazvindinakidzi ndinoda kutonzwa kutonyara ini. Saka handibvumi ndoramba. Kunyaya hanzi yeSim 2 hamusati mambosangana nemunhu anenge achida kuSim 2? Handisati bhozi obvious vamwe varume vanotozviziva kuti ukatoti kuSim 2 hapana mukadzi anozvida. Nyangwe hapana, nyangwe ukaenda kune mumwe futi hapana anozvida. Andarati kumwe kwacho kuSim 1 seuri kukuramba tsvaga hako mumwe anozvida. kuSim 2 musaite kutamba nako. Kunoita sei kuSim 2? Nduzere zveSim 2 panasana kune zveSim 2. Sim 2 haiko. Ndadire kufa hangu ndiri mupenyu ndisina kana kurwara nekuSim 2 bhozi inini ndiri munhu that's why Mwari vakatipa zvinhu 2 zviri different. Zvino kana wakuramba kuSim 1 uchida kuSim 2 wakuda kundiiti sei? Ini ndakapiwa chaiko naMwari kunzuku ndokunoitwa wakunditi hanzi yakuseri handibvumi. kuSim 2 kunorwadza. Hamusati mambosangana here nevamwe vanouya vasingadi kushandisa makondomu vanenge vachitiwa kudai yeke? Ndosangana nawo asi mitengo yavo ndoinenge yakatosiyana zvekuti bhozi kwakutoriska kutoriska kwanoenda kutoita kutokuti alright kana wati hausi kuda kondomu toita mari yandochaja ane kondomu nemari yandochaja iwe usina inenge yakatosiyana by far. Inenge yakatosiyana nekuti handiziye status yako. Wani pamwe une chirwere chesiki kana kuti une chirwere chemaST chakuti akati kuuyaya wakutondisira ndawakutonditakurira. Mumwe ndianokuti nini ndikuda handigone kushandisa kondomu ndikaita yakadaro ndinopedzera hangu kunze. Ndikanzwa zvakuuya ndopedzera hangu kunze. Unotenga kutomuchaja mari akatodarika ipi yeuya anopfeka kondomu. Ndototi zvitofamba bhozi ukasatodaroka nyangwe ndikakuchaja dhora iwe undisira chirwere kana chesiki dhora iroro harikwanisa kundirapisa. Alright. Handikwanisa nenda naro kliniki. Alright, pane pandinakidza. Mati aripo anogona kuti achiuya asina kondomu then kana ada kupedza opedzera kunze iye munenge muchimuchaja mari. Ndotongomuchaja the same bhozi iwe watongo as long as usina kondomu chete as long as usina kondomu mari yako kana ndatokuti 10 hapana chitsotsi. Alright, anopedzera mukati apa mataura zvaanopedzera kunze ka withdrawal ko anopedzera mukati. Ndozvandikutaura kuti zvakangofanana
as long as usina condom kuti wazopedzera kunze wapedzera mukati kana ndakuchadza 10 kana 15 hapana kuti hanzvenise zvindazoitira panze saka utozondidzikizira waregedza kupfeka condom iwewe saka kana mari yatawirirana ndiyo deal. Alright. Saka imimi status yenyu munotoiziva? Status yangu ndotoiziva. Status yangu ndotoiziva because ndamubvira ndabatwa chirwere chesiki, ndamubvira ndabatwa chirwere chema-ST chakutiwa yaya. Alright. Saka kana muchiziva imi alright. Sei musingatye kuti hanzi kana munhu akauya musiri kutya kuti kana munhu akauya achidai yeke munogona kumupa. Munhu api matanho amunozotora imimi after yeke? Tomboti ndasangana nemunhu manheru. Ndasangana nemunhu manheru asinandi. Chandokwanisa kungoita mangwana kuseni ndinomunyanga kuchipatara, pane chipatara chevasikana chiruko kumbaro. Ndosvika ndoudza mbuya sezvo zviri. Mbuya kana uchitokwanisa kutonditreata kana turi mapiritsi kana riri jekiseni randikubva ndatobaiwa nguva iyoyo ndakutobaiwa. Zvotobva zvatopera zvakadaro. Alright. Zvareva kuti chirwere kana anga ane chirwere hamuzochitapurire. Nguva iyi makusena hapana chandinotomboita nati ndichazoti kana ndozoti. Kwakutongomuka ndakatonanga. Ndosvika ndorapwa ndodzoka. Zuva iro munobva maita munyama wasvika zvanzi aiwa mishonga iyo yakapera mazuva ano. Ena aimbopere uku kwandoti aipere bhozi vari kutoziva kuti vasikana ndo basa ravo. Aifanhe kutoita sei? Aifanhe kutopera kana jekiseni aifanhe kutoshaikwa. Bhozi uku kwakaitira kuti vasikana vangapere kana kuzadza vamwe vanhu chirwere. Ani muzvinzwisisa. Vamwe vangapere kana kuzadzwa siki bhozi tosangana nevanhu vakaita sei? Vakasiyana uku haubhadhari. Kungokwanisa kungogeza bhodhi yako nekuenda ngoti mbuya zvandiri kungonzwa panapa ndakazodai ndikazodai saka zvandiri kunzwa ndezvizvi. Vakutoona kuti iwo chiona todii. Haubhadhari kungosvika nekutongorapwa nguva iyoyo nekutodzoka. But kana wakaramba uchingodzokera kuchipatara ikoko nesame problem. Vandokutuka. Vandokutuka. Kunzi iwo pabasa rako hauziye here zvaunoita. Hauziye. Vanozokutuka bhozi ufanira kuzoramba uchingodzokera kuti mbuya ndazisangana nemunhu asina kuenda kusaka mbuya ndazisangana. Asi kana une mapiritsi ako aunenge wakapiwa bhozi vanogona kuzombopuka kana kosi. Kana une mapiritsi wakapiwa ukaona kuti wasangana nesituation iyoyo uchiri nawo wakutodii? Wakutomana. Alright, ngatiti pamwe wabatwa nemukondombera ikoko vanokwanisa kukupa here kuti mapiritsi kana waenda sei kana kuti vanongopawo zvimwe zvirwere zvemukondombera? Vanokupa. Vanokupa mapiritsi. Vanenge vanawo ese kana watonzwa HIV positive. Wakwanisa kutora mushonga wako unotovha kupiwa nguva iyoyo. Iyo kana uchizvikwanisa kuzvitambira unotofanira kutozvitambira nokuti iwewe kuenda kunotengesa miri wako uchatosangana nazvo. Saka ufanhe kuramba kuzoti ndazochiwanepi. Unofanira kutosangana nazvo bhozi ndozvawakatoda. Saka munenge muchibhadhara mari manjizvi pamasevhisi avanenge vachikupai seya? Kukliniki. Kusesha ikoko munomubhadhara mari? Uko haubhadhari. Vanokukuisa mukombiyuta. Vane nhamba yavanotokupa. Nditoni nhamba yangu kadhi kangu kaninako kadiki. Kuti ndikangosvika ndinongovapa kadhi rangu. Uri musikana here hongu. Wotarisa kadhi ravo zvishuwa nhamba yavo yavakakupa ndiyo yavanotongonzwa kuti munhu wedu wepanapa haubhadhari. Asi ukazongoenda uchida kunyepedzera kunge wakazunga iro iwe usiri woga. Unotoudzwa kuti hautiite zvevanhu vasingaite zvekumira parudhi ndapo. Patone imwe kliniki futi nzenda. Alright, saka zvaura kuti imi kwamunoenda chipatara chevanhu vanotengesa bonde chete. Hakuna here vanhu vechirume vanotengesa bonde wamunombosangana nawe kusesha iko? It's obvious vanoshaika here. Vanoshaika vanotovaninga ikoko. I think pa next interview kana makazombotsvagirawo munhu wechirume anotengesa bonde ti munhu azonzwa kuti zvinofamba sei. Vanowanika here kuepasi kwenyuwo? Ndichatombotanga ndanyatsotsvaga. Kana ndatsvaga ndikamuwana ndokuudzai. Then pane imwe nhau yakanetsa pavhidhiyo ratakaita rere. Nhau ndatoti handingapedze chirongwa chine ndisina kutaura nezvayo. Pane nhau yemakumbo zvinzi makumbo asista inga ari panze mapfekero awo chichi makomenzi aiuya makumbo. Wamwe aiti wayo akatsuka yellow bone, wamwe makumbo azonyanya oshama, wamwe this and that. Ameno unoda kuti kudiva wapo? Vazhinji ndakawanzwa vachitaura nemakumbo angu kuti makumbo azonyanya oshama. Asi ndinoshamisika kuti vanotaura zvemakumbo angu kuti zvidya zviri panze, asi vamwe vanongoburitsa ngawani wari naked. Hatingataura zvedu nemazita but tete tichitongoona mavhidhiyo nemwana
akaburisa mavidhio achiita bonde chairo ari naked akashama ari nude pics vamwe hatichatotaura wakatowanda asi makangoaona mukasiya wakadaro angu makumbo ozoshamisireko ende zvekugara kuti makumbo agare ari panze ndokutotsvaga mari kwacho nyangwe ndiri mubhawa nyangwe ukandiona ndiri papi nyangwe ndiri murodhi makumbo amwe anofanira kutooneka bhosi makumbo ndoanotirakita varume manje ndokutova zvisi Alright makumbo ndebasa. Makumbo ndebasa hapana murume anokudira face. Mwana anokudira hako face, mwana anoda kuchivaka shure. Mwana anodira makumbo ako. Mwana anotanga kutongoona kunaka kwako kubva kumakumbo imomo zvichikwira. Ndokutokuattracta murume mwana anotongona kuti makumbo yakaya. Dai atombomanzwa. Saka vanhu vazhinji vakataura zvemakumbo ndakazonzwa vachitaura kuti makumbo yazodai ndatanga ambotaura nezvevamwe vanorasa vana. Vanorasa vana vanobvisa mimba ina anamborasa mwana anambobvisa mimba sina itotsvaga kuti ndochengeta sei mwana wangu ndatsva ndakataura situation yangu yese vamwe vanhu vakasvika pakundishora vamwe vakataura zvakawanda vanhu zvavakataura but vanhu ndavangodzidza kungotaura kuti vasiyane nemakumbo angu ndavataure zvevamwe vanhu vanokanda manude pic vamwe tichitoona mavidhio avo chaiwo achitoita zvisina basa vasina kana kupfeka vari nude hatingataure zvedu nemazita vavakidzani venyu imimi vanogona kunge vatoreri vanhu vechirume vane madzimai avo kana kuti ngatiti ora tingadakanibvunza chidai so munhu amunoziva akauya kwamuri imimi munoziva kuti ndibaba anhenge ane mudzimai wake anogara apa akauya kwamuri achidawo kukecha munobvumirana nazvo here munoita sei pakadari pavavo handibvumi hanzi muroyera kure vari mudhuze wagokureverera handiite izvozvo zvandiyo zvinhu zvandisingaite because nechitozoita imwe image yangu hongu ndiri hure handirambe but kana ndakuzwa mwana wakutora baba panext door chachihure chakaita seko ichochocho icho ndo chinonzi tingatiko kufanana nembwa kana watonataura ndibaba wekuziva ina handitore ende handibvume ndingatofanira tonotsvaga minzi yekutoudza mukadzi wako kutoti tsura kutu yako iri kundinetsa kutu yako handizive kuti kana ini chipinda mbava ndane bepa rekuti wese angoda nyangwe paraini panapa ndongotora here ndinotoudza mukadzi wako kuti mukadzi wako agara zvizive kuti ndo zvaunotondiita ndo unotokecha uda kukecha neni munhu wekuziva chaizvo nani iwe kukecha vanhu vasingazive ndokechwa nevanhu vandisingazive kana takumba takuzivana zvira nditokurespect kwete kuti ukandiona wakutondiita kuti uyu yapedza nayo zvipiko kana kuti pamwe ungatozorambe mukadzi wekwe panext uchizoya kwandiri bhozi nyaya yehobho dzandinonzonza akatozotirwa kamurume nanhingi kauya aigara panext kana nebhesti yake saka izvozvozvo ndo zita rangu inini handidi kufambiswa zita rangu zvinhu zvakashata handidi aiwa ndofunga ipapo pandazonzwisisika mukukechwa kwamunoitawo munotarisirwa uri age kuti aiwa baba wanyokura for example vane 60 70 or 80 years hamusi kuda kana kuti nongoti as long as vaine mari paeji handitarise eji handitarise as long as ndichida mari eji handitarise as long iyo kugona kwako bonde kusagona kwako bonde wandipa mari yangu hazvinei neni izvozvo ndinongokutora toenda kugona kwako kana kusagona hameno as long as wandipa mari chete but mizera iri kunyanya kukecha ndeipi mizera iri kunyanya kukecha mazuva ano mizera inyanya kukecha ndingati chiko but vanonga asina nyanya kukura vamwe vacho nedhu tunenge tudiki turiko twama 2000 ukatoona kuti mwana anyanyisa kuita mudiki kana yangu akaene mari chitongomudza kuti famba uende tsvagawo zira rako wozoendawo kune vatuwo waunonoti aiwa vanokodzerawo ama 2000 ava vana vadiki ende ama 2000 mazuva ndo ari kunyanya kuda zvinhu ndo vanenge vakazara mubhawa asi iwewe wegawo dzakuda dzako dzinodhunza bhozi ama 2000 vamukadatasa ndo vamwe vasiri kusvika na 25 years vanenge vabva kudhara nechihure ngoziva kuti haachakwanisa kupfimba musikana kwako kungoziva kuti ndikangonzwa kuda mukadzi ndokuenda kubhawa ndikangoda mukadzi ndoenda kubhawa sa inini ama 2000 handinotanda totasa ende paunonge uchitotaura neni ndinotokutosabva kumusoro kusvika kuzasi kuti wakambomira sei uri kusvika uda kutaura zvinanzi ko imari iko short time ndikatokuona toti uyu wakaenzana nemunin'ina wangu ka ndinotogona tokutukira kana mai vako chaizvo kuti ubve pandiri usandinyangadzi but hamusati mamboruwa iri one day nekanga mupana kaama 2000 handisati namborowa bhozi ukatondiruwa ndo paunotozona toti hautozomutambire futi mubhawa macho imunhu
Anokurohwa anotaura kuti hamusati mamboita here bonde naama 2000 handisati nambosangana nazvo bhozi ndotoramba kunge uchitosangana naye ka mune mabvumirano asiwo kana uchiramba ufa kwasangana naye then mizera alright mizera inonatsogona bonde mizera yakaita seya munoti hai because bonde sometimes kutaura chikwadi rine mizera kana munhu ati kurei zvinogona kuita zvichidzikira kana munhu achiri mudiki diki zvinogona kuita zvichiita sei zvakadzikira futi but mizera inatsokwesha pabonde ndepi chaichaio tinoisa kunana kuma 25 30 ya ndio mizera yacho iyoyi tikazoti kuma 40 uko ya vanenge vachirimo mutreki avakazoreva kuti 50 pasisini izvo zvingoti as long as wadzirwa chete wotopedza wotonipa mari yangu. Ndezvipi zvimwe zvamunoshandisa imimi kuattracta makastoma? Mambotaura nezvetatu kuti tatu rinoattracta makastoma. Ko hapana here zvimwe zvinhu zvakaita seng'anga kana maprofita kwamunoendawo muchinoita sei kunana kuti kukwezva varume? Inini senge nini hangu pandiri panapa ini handiende kumaprofita handiende kung'anga nekuti zviri pandiri ndikatogona kutoenda kana kung'anga kana kumaprofita kumboti ndimbonotsvaga mari handitobate zvachose ende mari handitoite mbao zvototi ndega ndototi ndaita ndakamirira muno muchiko kunorara asi kwandiri nchandokwanisa kuita ndinogeza bute rangu weti yemwana wangu inini yemwana wangu musikana asati akuziva varume ndikangoigeza kumeso ndageza nebute ndakubuda paindogeza kumeso neweti yemwana wangu ndoise ichiomera kumeso ndozvinhu zvanokwanisa kuita ende unomhanyirwa ndinotomhanyirwa kutodarika vaiva ndototi vakasvika wombotanga wageza nemushonga wotodii ini kubva kwandinoenda uku ndogona kuenda ndine mari yebhasi yekungobva kunoku kusvika ikoko but pandinozopfuma kuseni ndichidzoka kunokuka nechitotaura kuti pamwe nenditori kana kuma 30 25. Akakuudzai nezveweti yemwana wenyu nezvebute ndiani? Ini ndega zvifunga bozi weti yemwana ka weti yemwana asati akuziva varume asati akudi aina chakaipa aina chayakashatira nekuti regai vajesu vakati regai vadiki vauye kwandiri nekuti havana chavanoziva saka ndinongogeza weti yemwana wangu ndogeza bute rangu bute ndine munhu angu wandakamboendera akapota achinditi iwe zviri pauri unofanira kungoti kana wafunga unotsvaga mari unongogeza bute ndogeza bute rangu roomera pamhiri pangu ndichitaurawo zvanenchitaurawo ndogeza weti yemwana wangu ndochibuda. Ko zvimwe zvamunoita zvakare zvekuattracta varume ndezvipi? Varume tingati kuattracta varume ka uri mubhawa varume vanongoda munhu anogona kutamba ukagona kutamba chete nziyo uchidii nyange wakamira sometimes munhu anogona ngokuda uri steady. Ini hangu nguva zhinji kana ndapinda mubhawa ndinomira ndikazona hangu pamwe ndazomboti mwirei ndopane kuzunguzirawo kuti ndokutoattracta varume kwatei tichitoita ikoko. Mumwe anototi bva achipinda kana na7 kana 8 mbwa kana na9 svikira kuchena anenge achingotamba chete. Mumwe murume ini ndakazombo vazhinji vanozombondikecha chitaura kuti aiyo unotonhuhwirire ukuita kunhuhwirira chaiko ngati sei wadaro kuzokecha zvimambuya zvezvanzwa nekudikitira mumwe munhu haadidikita bozi uchatamba zvisva kutamba utobuda dikita uchitamba uchidi asi inini pamwe ndakangogara so ndiri kungomwa kana riri handasi kana riri chindakangogara mumwe munhu anotongoti handi totoenda uzonzwa kuti mumwe munhu angonotizuka kana kairi katatu pandiri kuti aiwa ndambedza kutsvaga vamwe vese ava aiwa dikita hai harisi kuita asi vazhinji vangu mumauri havazvizivi vanototi kutotamba ndokutoattracta varume kuti asingazivi kuti kutotamba kutozvipa tsvina mbhawa munhu akakukecha kumuzadza dikita kuenda mbva kwakachinwa dikita saka vamwe varume havazvide mumwe anotoda hake kutamba ikoko vamwe varume havazvide zvekutamba ikoko vanenge vachiti kudzadza dikita. Ndofunga tichinovhara chirongwa meseji yamungade ndofunga tichinovhara chirongwa meseji yamungade kusiyira kune vamwe masex workers akaita semi ndeyekuti kudii? Ndongoudza vamwe vangu masex workers kuti
baba pa next door avatoro kuzviprotecta iwewe kuzoitira kana ti pamwe kana ti panouya mumwe wakadzi wevanhu kuti tatokumamisa yehure unotomiriro nevakadzi wepa next door zvino ukanga wakatumbotora murume mumwe vakadzi vaudzana hapana nombokumiririra saka murume munhu atorwe 1 2 kana uri mubhawaka wabva kumba kwako wageza wasprayo perfume zvakanaka usatambe unge dzakubuda usatambe unge dzakubuda nekuti vamwe wakoma pane pamwe toti unosvika uchitopikwa kana nemoto uchinyatsoona kuti munhu akageza munhu ari simatenda ari kunhuhwirira osvika kutorawo nedikita anogona kungokudzosa mwe anogona kungokudza kuti achitora yako mari yacho atoona kuti uri kuita kuna madikita usi kana kutangika kana romenzi yacho nemumwe anenge achida romenzi haachakwanisa kutokubata ukangopinda mubhawa tambo nice ukaniona kuti zvanetsa utsvagako kana pekugara ndokutoti zviiti. Muri mubasa renyu ramunoita iri mapurisa vanombouya here vachikusungai kana kukanganisai basa renyu? Ya mapurisa anotouya zvakanyanya special tadapinda nana December uko kana ti mubhawa mazoreva kana munhu kana ti mbavha dzanyanya mubhawa vanouya ende vanotouya ende ukaitwa munyama dzimwe dzenguva vanogona kupinda vachikurovai zvakaipa mubhawa imomo kana kuti rimwe zuva unongoya vachingokukumba mese munokumbwa mutanga kuudzwa kana kunzi $20 fined, $20 fined. Inina hangu senge nina hangu situation iyo sanambusangana nayo. Bozi nini ndongona tongonyumwa kuti anasi handisikuende. Nasi kana ku road kwacho handisikuende. Ende ku road kwacho ndokumwe kwanotonyanya kutozouya. Ndova ndati nasi ku road handisikuende. Pandinongonyumwa kuti nasi ku road handisikuende kana kuti nasi kubhawa ndisoda kuenda. Ndinotozofuma makusendi chitozoudza kuti mai mwana nesu takazomboshanda. Mapurisa akati vhiringa sei atina zomboshanda vamwe vakatorwa vamwe vakazodai saka izvozvo zvagara mapurisa anotouya achitonetsa pamwe pacho unogona kutaurwa nawo pamwe pacho ukasanganawo nevamwe vakaumhawo musoro unotoshaya kuti ndotodii chaiko. Munenge muchitaura nawo kuti kudii chaiko chaiko? Vamwe unogona kungoti wataura nawo mumwe arigona vari mapurisa ere ndo akatowanda ndozotokukechai manje. Alright, saka mune makutombozongobhadharana nenhengiri kuti usiwe. Alright. Saka mune alright. Ungoita zvongoti usiwe sezvo pamwe maybe unongosina mari chekubhadhara fine yacho. Pamwe handisandashanda ndichangotanga kusvika. But mhosva yenyu chachaoneka achiti mhosva yei pawanenge vachikubata kana achinokubhadharisa fine? Uri kumirira chim road. Ukumirira chim road. Vamwe vacho ndivati tichizotaura kuti vanenge vasinawo mari vatoshaya kana plan night shift yese otoona kuti kungaidze tisina madhora. Kokuenda novhiringidza vasikana iwo tipochi mari. Ndo vamwe vacho vazhinji mhosva chete tisina. Bozi hatina watabira, hatina watatuka, hatina watadibha, tinochitova ndongozongoplana ega kuti atofuma kusendisina plan. Kitiende kuvasikana kuyo. Pane here zuva one day ramakakechwa imimi kana maybe nemuimbi ane mukurumbira stereki muno muZimbabwe muno? Kakatowanda. Vatori 2. Kakawandisa mumwe wachona akatomboita nguva achidzoka ake but inaye kuti ndakazombobirwa foni dai rangu randaishandisa vhara harasika handazokwanisa kuvhura rimwe ndatenga rimwe. Zvekutoti kana makaripesa nhamba iro sim card iro anotodzoka? Vanotodzoka tu ivavo. Vakakahobu